Nazianze goroga. Isu chikura director kura mabakete madomasi nekufamba 20 kilometers tienda kuchikoro. Mapa na imeni zvakunakirai. Kule, rega ndikudzezvikwidzi. Basa ndikuenda kasa kuna kana pay ndikagara pamba parikuda mari yerent ndakwara nestress kuvana vangu vachadyai fungwa kana rest maskupiza chabep chandakabhurira bank kundishura kana cent eco cash ya 30% GSTV iri kuda riri yusa vashandi venyumowa pay rega nembozvibvunza kwese kwese zvakadaro akuramba maswipe mabond nemacoin uyo yakunetsa kunzai komure chinotimba vazonyanya kukwidza bipi dzedu dzatokwira makupisa mumastreets kunge desert Kalahari rotarisa kudenga ndokuna mwari pasi hatigari hatingamirire salari makupisa mumastreets kunge desert Kalahari yakuwa mari zashuwo hatigari cause makupisa mumastreets kunge desert Kalahari msika yemari kwete mari dzemsika hanzi sori mukoma hapana network pama roadblock pane mastock exchange asi tazvijaira zvina network corruption efloud zviri worthless kudzidza ndakadzidza asi varungu havabhadhari makupisa mumastreets mane mbavha nemhondi dzakasunga matai vakatenga matenda totochengetwa nevakadzi angamudi vanopfeka zvichiri zvebasa here kana yapasapasa kanda bongoman after hours pasakwasa town yakurema ndichamukira ruzeva makupisa mumastreets kunge desert Kalahari rotarisa kudenga ndokuna mwari pasi hatigari hatingamirire salari makupisa mumastreets kunge desert Kalahari yakuwa mari zashuwo hatigari cause makupisa mumastreets kunge desert Kalahari daitabatana daitadanana daitashandira pamwe kuva nyika yehuchi nemukaka ngatimbosiyai zvematribe kusiya zvemakala takapfigwa nemagamba asi makanganwa inda chingogara chingofungirana inda vanhu vatema tingagone kudanana fungai Gaddafi honai Libya takanganwa nyaya dzavo kunge firimu rezvidhori hondo pachedu hatizi chinhu chakanaka kwaenda padhoza unobayiwa nemapanga ukwaenda kuvarungu kuamerica they shoot makupisa mumastreets kunge desert Kalahari rotarisa kudenga ndokuna mwari pasi hatigari hatingamirire salari makupisa mumastreets kunge desert Kalahari yakuwa mari zashuwo hatigari cause makupisa mumastreets kunge desert Kalahari matenda akapwanywa ndodawo pekugara bhero rakazara mashopu takavhara mavhenda votichema kunge ndivo vakazvara chero ndikaneta nditengese mweya maprice akakwira zvinhu overnight disappear vanhu vakatenga kunge ndikoguma kwenyika social media panic ndo yativhiringidza tikurara all night kumachechi tozorara mwedzi wese pamabank dzimwe dzakawanda areserve kunge mvura yekanzuru taste in a switch Taura zvako muzukuru. makupisa mumastreets kunge desert Kalahari rotarisa kudenga ndokuna mwari pasi hatigari hatingamirire salari makupisa mumastreets kunge desert Kalahari yakuwa mari zashuwo hatigari cause makupisa mumastreets kunge desert Kalahari Why anyone said united we stand and divided we fall. It doesn't matter where you're from, whether it's Mashingo, Mtaro, Binga, Protito, or even Shiria Shudwa, whether you're Ndebele, Shona, or Kalanga, whether you're Indian, mixed, black or white. If you're African, especially Zimbabwean, we are one family. Gatingo Dananai, cause Kunzao Alatide.